Mirai ndukudzei. Kana tichinge tavapana bata yapabasa, hatidi vanhu vanoita zvemafanizi panapa kusikurahalika kuno kuzhawaya. Inini handiti zvetange ndikufudza muhombe kanyi. Kuona blaza vatoshamang'aika apa tinenge tichitiraraya pamunoswera muchiona zina basa pamafoni enyu. Wakarara nguva iwe? Ndakarara kuma7 mudhara. Chimomirawo ndinyepera. Muzozotaureka muchiita zvekutipopoterawo. Iye toziva kuti mukutonga iyi takakuvhoterai but hamuzofambi ka muchitonga isusu tiri vana venyu mudhara. Zvakutaura zvinaana basa. Ingoteerera simba. Chinzwai zvatodaita panapa katodarisa mudharawe non-stop. Hapana pachamboenda kulanji. Ish, tinofa mudhara. Kuti kaenda taruva kana kati sadza mukoma kanyange risina nyama ritori nani mudhara. Panongoenda tine nzara. Aiwa mudhara tinofa, tinofira uku. Ndoononge machanzi atori nani apa tozoita nechingwa zvedu. Mudhara sadza hamusikuriziva here? Hamusiri mavhunzwa. Ndindavhunzwa. Hei, chiregerera noise, bikai orange. Mapoto hapana kana. Saudobikira mimwe miti mangu here shamwari. Ita plani.